maita henyu regai nditore mukana unoku kukwazisai muri yose kwazimunya. Tinokutendai nekuti gashira kwakanaka. Vadikani, nyaya iri pano chikurura majasi. Dzidziso iri pano ndeyekuti kuremekedzana. Tinozviziva kuti tiri vanhu vakaenzana, asi wanano newanano ine maitirwo yazvo. Hazvina kufanana kuti wanano yekwaJoromiya yakafanana neyekwaChihera, yakafanana neyekwana Madhuve nekupi kupi. Aiwa, muwanano menyu imimi ndimi munoronga zvamunoda. Handiti ndokuti munzwananeka. Saka isusu hatiri pano kuti hanzi nekuti murume angasuke mapureti. Kukana iriwo kurakidza kwaanoda kuita mudzimai wake rudo. Kuti nhasi amai Tekla ndakusukirai ndiro. Nhasi amai Tekla ndafano bika sadza. Vangaswere vakagara nhai baba poto dziripo. Amai vaenda kusikero nemwana. Mutadza kudya here kuti hamungaite basa rechikadzi. Isi tiri kuti hakuna basa rechikadzi. Hakuna basa rechirume. Mumahotera matiri kugara umu, tiri kudya zvinonaka zviri kubikwa nana baba. Vari kucheka unyenzi. Vari kucheka madomasi. Kana kwakumba kuti maakundidherera handicheke unyenzi ndayei. Ndombouya pana baba. Ndombouya kuna baba Makuyana. Pane zvamamchiti muda kugadzirisa. Munoda kunyatsojekesa. Jekesa yenyu. Izvo chaizvo. Ndiroda pandati paya nyaya yeequity. Kana tichitaura nyaya yekuenzana, tine zvinhu zviviri zvatotarisa. Tine equality, tine equity. Hatigoni kuzviseparata. Ndiri kuti kudii? Ngatiendei ndofunga zvinonyatsonzwisika tikaenda kuvana vedu vechikoro. Tinonyatsoziva kuti vasikana pachikoro vanoda mapads. Vakomana havagoni kuti no equal, saka isi tiri kudawo mapads. You get it? Vanototi izvi ndezvevasikana. Ivo vanoitirwawo zvavo, asi hazvirevi kuti vanhu ivo havana kuenzana. So ndo zvandiri kuuya even kuvanhu vakuru. Haungati iwe uchanisa kuona kuti load iri apa iyi mai havagoni kuitakura. Kuti aiwazve takaenzana takura. Ndo pane nyaya yeequity yandiri kutaura nezvayo. Mashoko makukutu ari kutaura nababa Makuyana. Mai Makuyana vari munere. Vari munere. Naida kuvakorokodza nemurume anonzwisisa. Nekuti tiri kuona mwana amai vachidonha nemabhara. Akatakura huni, akatakura chii, akadini. Asi isi tiri kuti simba mukaka. Kana uchigona kuita zvaunoita, kugona kuzviita. Ipapo tombouya? Regai nditi dambudziko kana kuti matambudziko ari kuitwa nevanhu. Saka matambudziko aya anofanirwa kugadzirwa nevanhu, manzwisisiro angu. Saka tikanga tiri kudzidzisana kudai, ngatirege kutora zvinhu fanike zvekutamba. Ndizvozvo. Zvinhu izvozvo zvakakosha chaizvo. Zvinopunza mhirishonga mudzimba. Saka kuramba kana zvapunza mhirishonga mudzimba zvanakaka yabva yapudzwa. Ndozvatiri kutaura kuti mhirishonga ngaipunzike mudzimba nokudzidziswa kwatiri kuita. Vauchirema uko baba. Hapana chinhu chakashata semhirishonga. Mhirishonga inouya nenzira dzakasiyana siyana. Vamwe vanotafura kutaura zvinotsondora munhu vasina kana kumbokurova, asi unotozopedzisira ufunga kuti dai vanga vandirova zvavo. Vanotaura mazwi, munoziva shoko harivhikike kana waritaura rasvika kumunhu. Kana ukada kuzonatsurudza zvako unenge wakuwadza umwe wako. Saka mashoko edu ayaka ngatiregei kubvakachisa mukanwa. Kuna vamwe vanhu vanobvakachisa mukanwa havamboziva chinotaurwa panzvimbo ipi papi nani, vanongoti bvo. Saka ngatiregei kubvakachisa mukanwa ndokuti mhirishonga isawanike. Regai ndimbouyawo pane Mukunda. Nyaya idzi uri kudziona sei dzambokurukurika idzi Mukunda? Nyaya dziri kujeka hadzo. Tinoda kungobata pataurwa navaMakuyana vachiti nyaya dzeequity neequality. Kuti tinosangana nemachallenges akasiyana, vakomana nevanasikana. Nekuti mukukura, vakomana vanogona kusangana nephysical abuse, but isusu vasikana tikusangana nesexual abuse. Saka zvinongosiyana, asi takaenzana yedu. Tikukwanisawo kuita mabasa anoitwa nevarume kudhara. Tikapuwa mukana pamwe pacho tiri kutokunda ivo vanakomana muzvikoro. Saka ndinoti isusu takaenzana. Mashoko akanaka ari kutaurwa neMwanasikana. Kareko vaingofunga kuti madzimai metsi havangadzigona. Zvemasvomu zvesainzi izvi havangazvigoni. Asi nekufamba kwenguva
kare agare ari kare, zvinhu zviri kuenda zvichidini zvichinaka. Asi vana mai, regai ndimboya kunana mai, zvechokwadi zvataurwa naamwene, zita raamwene mai Zimunya, vataura kuti tiri kukanganwa Mwanakomana. Tinoona kana vana vedu vakunochata zviya, kunoita anonzi mabridal shower, vakadzi vakuru vekuchechi, chembere, isusu tinenge tiripo, maancestor tinenge tiripo, handiitika tinenge tiripo kunzi taurai mwana uyu kuti anonozvifambisa sei. Asi Mwanakomana munonzwa kuti hanzi nhasi vane pati yavo yemabachelors, vanenge vachigocha nyama vachiita sei. Vana ava vatorasikirwa nedzidziso vasati vapinda mumba. Musikana awana dzidziso yakakura, mukomana haana kuwana dzidziso. Kana vamumba mavo, musikana akachiita zviye zvaakaudzwa paya, zvonzi makachenjeresa imi, makamboroorwa here, makazvionepi izvozvo? Saka vana baba nana mai, ngatifambisei vana vedu nedzidziso pamwe chete. Vakomana ngavadzidze, vasikana ngavadzidze, nekuti tati vapa chikero chakaenzana. Upenyu hauzikanwe nai kana Mwari oita kuda kwavo. Saka vana vedu ngavainge vachiziya chishevedzero chiri kuno ndechipi. Ndiani ane chishevedzero? Taurako. Ndamurora, ndamwene. Taurai zvenyamwene, muroro wacho pamwe hauni mushimu. Inini ndinoona senyaya iyi kuti zvikuru mumba baba namai, Mwanasikana neMwanakomana, dzidziso hombe iripo inoda kubva kuna baba namai. Zvemunenge muchiita imi mumba menyu ndo zvinokopa wana wenyu. Kunyanya mai, takaenzana pakushanda kana kuti pakuita mari, ndingaita mari, asi ndozoda kufanira kuti ndiremekedze murume wangu semuremekedzere chaiwo wekuti wana awa waone kuti baba namai wari muno mumba. Mashoko akanaka naye kurudziro. Mufunge kungodanana kwakangonaka. Hanzi muto wetsenza mumwe chete. Mapabataka muto wetsenza mumwe chete. Saka kana makubva muwana nenyu muri kutsvaga muto wei. Isi kuti muto wetsenza mumwe chete. Mudzimai, mukadzi, murume. Saka ngatigarisane takasumudza vana vedu. Ko kana taakuenda kuchikoro, vamwe vachiri kuchemana nhasi kuti vanasikana ndo vanonzi vambomira kana mari ichinetsa pamboenda mukomana kuchikoro. Tichiri kuzviwana here makore ano akati kwete? Ngatisanganei tikamutotenda. Vadikani, icho chikurura majasi. Isu kana tichita chirongwa dodzo redu nderekuti iwewe sedunga munhu, imimi semhuri, imimi sekereke, senharaunda, chirongwa chiri kusvika kwamuri chichiti kudini. Kwete kuti vabva vaita zvakanaka, dai atete vayo vekunhingi vanga vari pano vekumutora shanga, nhasi vangadai vazvinzwira, ndo vanoita izvozvizvi. Isi tiri kuti ko iwewe uri kuita zvipi? Kana zviri kuitika kumhuri kwenyu, waitei chekugadzirisa? Ndiri kuuya mai Zimunya. Ini dambudziko randinoona panyaya yekuti vakomana nevasikana kana kuti varume nemadzimai vafanani, dambudziko zhinji unofanira kutanga kudzidziswa tisu maancestors, nekuti zvetakakura nazvo hatidi kuzvisiya nekuti ndomwe takabva. Saka tiri kuramba tichindorovedzera vana kana vari pamba. Iwe uri musikana unofanira kuita zvakati, mukomana siyanai naye, musikana ndiye unofanira kuenda kumugodhi kochera mvura. Dambudziko unofanira kutotanga kuchinjwa pfungwa
tisu maancestors nekuti hatisi kubvisa mweya iwoyo kuvana vedu vari kukura. Toda kuti varambe vachingoita zvetaiita zvetakadzidziswa isusu. Saka maancestors vane dambudziko. Vauchirei maoko. Ndafara kuti mune mamwe maancestors. Nandichifunga kuti ndini mukuru chedu kuti ine 71 years guide. Saka toita kutofunga kuti kumakore ikoko unenge watova ancestor. Saka taakufanira kuchiona kuti mhuri dzedu dzinosara zvakadini, dziri kufamba zvakadini, nekuti iye zvino chinonzi mhuri hakusisina. Kunzwanana kwemhuri kwakungorevana. Ava vakashata, ava vakadini, ava vakadini. Zvakanga zvisiko kare. Saka inini ndinoti handidi kuwanzotaura kuti isi patakakura izvi zvanga zvakanaka, nekuti zviri kurakidza kuti isusu ndisi tatadza basa. Nekuti kana tichigona tatadza kuita sei zvakanaka zvatakakura tichiona. Nekuti vana mai vedu nana mbuya vedu vakagonaka. Saka isusu kamai zimunya ndisi taakutadza basa kaisi vamakuyana. Ndisi taakutadza basa, ndisi tine vana vari kustika, vana vani vari kuputa mutoriro. Vana vani vaakunzi ama 2000. Moyo wangu unorwadza, handidi kunzwa nyaya yekuti ama 2000. Muchiona vanhu vachidada nekutadza. Muchiona vanhu vachidada nekukoniwa. Vana vani, vana vedu ama 2000. Ngainge iri vamwe vana vari kufamba nemagenerations. Vadzidze chikoro, vaite zvinhu, vasaite zvinhu zvisina musoro. Ndiri kuuya kune vane chishevedzero. Taurai zvenyu mudikani. Maita basa maichisambo. Nyaya yegender equality kana takaitarisa inoshanda kana tiri kutaura nyaya dzemabasa nekuona kuti vana vasikana nemwanakomana vanokwanisawo kuita mabasa zvakafanana. Asi kana taakuzodzoka kuchinyakare chedu chechivanhu chedu, pane patinozoti munhu wechikadzi ane paanogumira nekuda kwemadzinza nemitupo. Kana ndiri mai vari pamusha handikwanisi kutonga dzinza remumusha mandakapinda. Zvinofanira kuti muenzaniso mwana ashayika, handiigi mwana ndiri ndega pasina vanhu vekumusha kwake kana kuti pasina kodzero dzababa vacho. Saka zvinhu izvozvo tinofanira kunge tichidzidziswawo futi sevana kuti kwatinoenda tichindowanikwa toziva tiri kundopinda mumadzinza ane unhu hwawo, tonorespekta izvozvo. Chero ndiine jenda dzangu dzandabva nadzo, ndine basa rangu repamusoro, ndinofanira kuremekedza vanhu vemumusha mandapinda. Mashoko makuku taurwa nemwana. Asi wounoka mubvunzo. Ini ndinonzi Mukunda Tsikirai. Ndakaroorwa kwaChisamba. Nditi handigone kunotonga kwandakabva kwaTsikirai. Zvinonzi aiwa vakadini? Vakawanikwa kuna hakusi kwenyu. Kwane vamwewo vakutonzana mai Tsikirai. Handiti ndasvika kuya kwandakaroorwa kuya, vakuda kuita matare avo emusha. Aiwa imi muri vatorwa, hamupinde mumatare. Saka mukadzi ari kuenda papi apa? Kumusha kwake anzi makabva kuno makaroorwa. Kwaendawo kwanzi hamupinde mudare. Oendepi? Ndipindure iwo, oendepi, oitei? Saka mukadzi inongori nyungururwa, inongofamba pakati apa. Ndikaenda kumusha kwangu varoora vanobva vataunzi atete hazvisirizvo. Kunoko matinga vabude. Vamakuyana, mutibatsira. Zvinenge zviri kutoresveka. Mukadzi akanga aroorwa wakutovaka kwaaroorwa ikoko, ndo kwaakutoita belong kana kuti ndo kwaari ndisamanyika. Handazviziva zangu. Saka mukaona nawo uku vari kuita zvinhu zvavo vobudisa ivo vacho vachati ndo vanhu madzitete guru madzimai avo avakaroora vovabudisa imo vari kutoresva. Mashoko akanaka, vauchirei baba maoko. Mukaona misha ichiri kuita matare akadaro, matare emakuwa. Ndo atinoti madziro komiti emakuwa. Nekuti kana musingaite zvemakuwa, madzimai enyu anofanira kunge arimo. Handiti mukuti tidzidzise vana. Kundovadzidzisei ndisina kunzwa zvarongwa nemusha? Ndovadzidzisei. Ndo patinozopedzisira vana mai vakubvunza mazano kuvavakidzani, vakubvunza mazano kuruwadzano, vakubvunza kunenge kusiririko. Saka isi tiri kuti kana mawanana machinhu chimwe chete, musaburitsa vana mai kuti pano hatisida kubhuya zvine vanhu vakadzi, tiri kubhuya zvekubhuya. Bhuyai varipo vazwe. Handiti ka vanzwe kuti tiri kufamba sei. Vamashonga nyika, nyaya tiri kutaura iyi muri kuiona kupi? Nababa tariona nhasi indava, matonorwa here? Ndii munombotibatsira wani panyaya idzi. Indava.
handei Samba. mama wandaka Mike Samba. Aiwa. Regai uya pane mitauro yekuti zvino madzimai vari papi Wongo. kwavakazvarwa vakunzi hamuchisiri wekuno kwavaenda vari kunzi hamusi wekuno imi regai tange kupedzera kwekuti kwavaenda kwavari kunzi havasiri wekuno. I think nyaya iripo ndeyekuti vanhu havasi kutarisa kuti pavari kunzi hamusi wekuno muri kunzi hamuzivi dzinza iri kuti rakakura sei, zvinoribatanidza zvinorivaka kuti rinzi ndere kwamashonganyika hamurizivi. Saka asi ndoriziva sei kunai baba mashonganyika kana mandiburitsa ndoriziva sei? aiwa hazati asvika pakuburitsa tingoti isusu kuti munyatsonzwisisa kuti muzotanga kupa yatingati yambira kana kuti advice hunge uchinyatsoziva zvakare history. Saka ndo pane dambudziko ipapo. But ukuku kwamakazvarwa aiwa kwamakazvarwa mudzingweso kwamakazvarwa nekuti ndimi muna kunyatsoziva zvese ndimi ndosaka pandone zvinhu zvisingatoitiki kana tete vasipo munotonzi tete ngavauye ndizvozvo vauchirema kwamashonganyika. Vatete vanoenda kunoita basa ravo savatete, asi vatete havadzokeri kunotonga. Handii munopabata? Vatete havadzokeri kunotonga. Ndikadzokera inini ndadzokera kumisha ivamwe. Handisisina musha kumusha kwangu, asi ndine nzvimbo yangu savatete, asi musha ikoko handisisinai. Saka izvozvo ndizvo ndoda kuti ngatitseketudzanei tinyatsonzwisisana kuti inini ndana ndauya nekuti iye zvino iso ndatokudzaisira baba vangu mamuchiriziva hereni. Ipo pana mukatoti chisamba ndodaira handitika asi hariso zita rakumbo kana muri kunzwa vari kunzi zimunyama ava harisiro zita ravo handiti. Isusu tinotakura mazita edu yemadzinza evarume vedu kuratidza kuti ndoti kwatave ikoko. Ngatisanganisira vadikani tichikuru kwazinoni kumakomoyo kune nyaya yechikurura majasi kuti kuenzana kwevarume nevakadzi vakomana nevasikana kuri kutivaka here, kuri kutipatsanura here, toita sei kuti tivakike tiri mukufambirana nenguva. Baba taroona ndomboya kwamuri nyaya iri kukurukurika pano maiona sei? Ndinotenda machisamba. Ini maonero angu andiri kuita panyaya dzekuenzana kwevanhurume nevanhukadzi ndoona songe zviri kusandurwa zvikuru nekuhakira patsika dzimwe dzisiri dzedu. Ndofunga isu vemuAfrica tiri kunyanya kutora tsika dzevamwe kudziita kuti ndo tsika dzakanaka, yeti tatine tsikawo dzedu dzakatinakira idzo dzaitoisa tingati aidefina maroles kana kuti mabasa eumwe neumwe mudzimba dzaiveko dzaiyemurika ende dzaingobva kubva kune rimwe generation kune rimwe rudzi zvichienda kune rimwe rudzi zvingotorwa zvakadaro ndizvozvo. Then kana ndozotarisa kuti kuvakunda kana kuti vanasikana vanenge varoorwa kune imwe misha, kune tsumo yechivanhu inoshandiswa kuti azvare hadzi azvare ndume uye azvare ndume azvare hadzi. Izvi zvichireva kuti kana iwe waita mwanasikana, kana mwanasikana yeye anongove mwanasikana wakamutarira achiri kukura, asi paanokura nekuroorwa anofanira kuunza mukuwasha mumusha iwoyo. Saka iwe waita musikana wakafanira kuti wangozvara murume nokuti achauya
oita role yanga ifanira kuitwa nemudzimai wako. Zvimwe chetezvo mwana azvara mwanakomana, paanoroora anounza muroora mukati memusha. Saka role yanga ifanira kungoitwa natete wemusha iwoyo ndiyo inenge yakufanira kuitwa nemudzimai waroora. Saka hapana chinenge chachinja. Saka ngatikurudzirei kuti vanenge varoorwa madzimai ava vakwanisewo kupinda mudzimba dzavaroorwa, vagokwanisa kuita zvaingokwanisa kuitwa nehanzvadzi yakazvarwa mumusha imomo kuvaka dzinza iroro. Mashoko makukutu, mazvitseketudza zvakanaka. Munoziva kana mutorwa semurungu achida kukuparadzai, ndogara ndichizvitaura, anotanga aparadza tsika dzenyu nemagariro, agoparadza mutauro wenyu. Handimugona kuno kuna Samanyika awazwi zvakanaka kana vasina kukanda kachingezi. Asi mungezi hamumbomunzwa achikanda chirudzi chwenyu, kunyanga akagara upenyu hwese hamumbomunzwa achiti akataura taura unza kuti aite isusu ndisu tinozviita. Handitika? Saka isusu tiri kuti zvimwe zvinhu takagara tichizviita sezvataurwa nababa Tarovonga. Takagara tichizviita iyo zvekuzonzi gender equality izvi zvakuita kunge zvakauya nevatorwa, zvakagara zviriko. Vana mai vedu vakagara vaine simba vachiremekedzwa nana baba. Ndosaka muchiti mukaona kana pakafiwa pane hozi yamai, handiti? Kurakidza kuti munhu wepo. Zvinotonzi hozi yamai ndeipi? Munda wenzungu wamai ndevapi? Mwari vakazvikoshesa vakapa mai Maria masimba. Saka murungu akuzoya manje akuti tinoda kuita gender equality. Kuwakuudza baba vane mukadzi wavakati munda wenyadzimai uyu wedu wemhuri uyu, hozi yenyu yadzimai ichakati, zvakagara zviriko kare. Saka iye zvino taakuita kunge zvinhu zvisva zvakauya zvekutaurwa nababa kuti taakutora zvekuo kuti zvakabva uko. Hakuna chakabva uko changa chisiri kuno. Handitika? Kana zvamakapfeka izvozvi kana kunyange zvakabva ikoko zvakabva kuno. Saka isusu ndisu vanhu vacho, handiti? Saka isusu hatidi kuti kutorwa kwanga kwakaitwa pfungwa vabereki vedu kurambe kuchiitwa kuvana vedu. Gender equality yakagara iriko, haina kuuya nemurungu, yakauya nemadzitateguru edu, yakauya nemadzisekuru edu. Zviuchirirei maoko. Ndakuda mashoko amunoda kukanda kumusha, mbuya Makuyana, mbuya Zimunya, mbuya Zimunya. Topeta chirongwa tichiti kudini, tasvika muchikamu checha tinongoti swinye swinye. Ini ndaida kungoti vanhu vana mai navana baba ngatibvume kudzidza. Zvinhu zvese zvinonga zvichidzidzwa kudai zvine zvokuti zvishandire upenyu hwedu. Tikange tadzidza tikagamuchira nemagariro atinoita mudzimba dzedu nevana vedu nana baba zvese zvinoshanduka. Asi tikaramba kudzidza tingoramba tingori vemhirizhonga. Mhirizhonga inoitwa nemunhu aramba kudzidza. Mashoko akanaka ekurudziro. Kudzidza hakupere, kuzvirereka hakupere. Tikazvitutumadza hatidzidze zvakawanda. Hapana asina donzo rake. Kana mwana mudiki tinodzidza kwaari. Handiti? Vakuruwo tiri kudzidza zvakawanda kubva kuvana vedu. Vana vedu tinodawo kuti mudzidze zvakawanda kubva kwatiri. Iyi nyaya yemadrugs yazara muno iyi ndo yatakakopa zvataurwa zviya, ndokwazvakabva. Kuno ukuku zvanga zvakatonhorera. Saka tinoda kuti mhuri dzedu dzirarame. Nekuti munonzwa kana president vanotaura kuti togosira nhingi, togosira nyika here zvikomana zvinenge zvakapfeka mabhurugwa emadhiropi akadai anenge anodonha. Zvinoswera zvakagara pabridge. Havadi kuenda kuchikoro, vari kungoputa mundoza. Ndovosara here vari vana baba? Ngatidzokerei kumashure, tigadzirise nyika yedu. Vakomana moita zvakanaka, vasikana moita zvakanaka. Baba Makuyana, topeta sei? Tinotenda. Ini ndoda kungoti Eve respecta Adam. Adam ida Eve. Ndokutoenzana chaiko ikoko. Mashoko akanaka nai. Zvino urombo chiringazuva chabva chatsuka chikakwata, asi hazvikwane kuti tirege kukutendai nemwoyo yedu yakaperera nekunge muri pano pazuva rinotonhora kudai. Regai ndibva ndataura kuti kwanga kuchitonhora, vanhu vangashamiswe neubhachi-bhachu. Kwanga kuchitonhora kuchinaya nemazaya chaiwo echando. Regai nditende maministries ari pakati pedu neRBZ tinokutendai. Regai ndiende pane vatyairi vedu vatyaira chirongwa zvakanaka. Gogo Zimunya, Vamakuyana naMuzvare, tinokutendai nekuchaira chirongwa zvakanaka. Zvakadi kusangana zvakare. Svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndinwenyu.